Right, muri yeZimbabwe ndini hatirari change chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani uchiri mutsva kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandidoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ende kazhinji kacho manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza atinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Vadikani, ndakaona muchichema kuti hatirari uri runonoka nemanews updates. Ndakuuya nawo asi hamuchade kuramba muchinatsowanza malikes zvandinoziva muchita. Ngatiise fofa malikes. Video rakapinda 100 likes ndokasikawo kudzoka. Vadikani, ndine audio iri kutenderera bva paSouth Africa kuPort Elizabeth. Audio iri kuchema kuvana veZimbabwe zvichinzi vana veZimbabwe vakauraiwa ikoko. So da kuisirai audio pedza kunzwa audio tazvaunofika mucomment section. Vazhinji ndikuona kuWhatsApp vachindibata vachiti hatirari tizivisewo update iyoyo. Ndabva ndauya neaudio yacho. Kune vachada kuona video racho, hama dzadiwa, ndaisa link regroup redu reWhatsApp mucomment section. Kune vaya vanozoya kuDM chaiko link ndenge ndakaisa mucomment section revideo rinoiri ritorimo link reblue. Wapinda mucomment section chinowana peblue obva wapapresa unoiswa group reWhatsApp. Ungopindawo mugroup obva wandokumbira video rekuSouth Africa revanhu vakauraiwa ndobva ndakupa video. Ndarimbonzwa izvizere. Makadini hama dzegokwe, makadini hama dzegokwe. Tine chikumbiro pane hama dzedu, pane vane hama dziri kushandira kuP kunonzi kuAdho kumaOrange. Kwaita dambudziko hombe kubva nezuro manheru usiku. Kwafa vanhu vakawandisa, kunonzi kwakafa munhu womunomu. Saka vari kupindira maZimbabwe vachiuraya. Saka nawo kunonzi kwafa vanhu vanoita 24. Saka ndinokumbirawo kana pane vane hama dziri kuAdho kuPE kumaOrange, ngatibate hama dzedu nokukasira nekuti kunzi vanhu vegokwe ndo vazhinji vakashaika ikoko. Next update video raDr Ian Love. Dr Ian Love tiri kuziva kuti akatengerwa mota dzinosvika idzo 2 nemari yavakanzi vanostarta mabusiness nemari yekuvakisa chechi naWicknell Chevayo. Vaitirwa izvi nhasi baba vabuda mastreets esocial media vachikombera mari inosvika 80,000. Vanhu vasara vane mutauro pamusoro pekukombera kwavaita mari. Asi ivo vakapiwa mari yakawandisa inopfuura 8,000. Zvapa kuti vanhu vaite mutauro zvakasiyana unzi ko mari dzamenopiwa naWicknell Chevayo dziya kasamuzodzipiwa here zvemachokwadi kana kuti muda kudyira vanhu mari dzavo havachanzwisisi vanhu. Saka ndichakuisirai futi video raDr Ian Love. Much love. As we interact with different stakeholders. So as we were reviewing the progress of the construction project at Newton West, where we have got a 1 hectare plot of land, there is something which was pointed out by our lawyers. They pointed out that after consolidating the 2 titles of land, as initially we had 2 separate plots of land, we did not transfer the ownership to the name of the church. In other words, the name which appears on the consolidated title is not the name of our ministry. So they pointed out that to protect the interests of the church, Divine Kingdom Baptist Ministries, it's crucial that we undertake the transfer before construction. According to their advice, if we do conveyancing during construction, the property would have appreciated in value and it can translate to higher conveyancing costs. So they did their rough calculations because of the size of our land. It is 1 hectare. It's just slightly above a hectare. It's actually 10,118 square meters. As you may readily see, it's a huge piece of land. So once we construct structures, the value of the land will greatly appreciate. So this would translate to higher transfer costs when we are changing the name of the consolidated title. So I'm appearing before you to appeal to those who have got a willing heart to contribute, because the rough calculation that was made by our lawyers is that we need approximately 8,000. It can be more depending on the charges at the tax revenue office when we are transferring the title.
or when we are changing the names, and also at the deeds, at the Register of Deeds office as well. They also have got some charges which fluctuate. We didn't have the schedule offhand from the deeds office and also from the tax revenue office, but the rough calculation of the lawyers landed us at approximately $8,000. So we need to urgently raise $8,000 in order to transfer the title of that consolidated plot of land to Divine Kingdom Baptist Ministries, so that it's in the name of the church. In that way, it will protect the interests of our global community of believers who have contributed so much towards the development of that land and the acquisition of that land.